rinonzi taona shemutoni ndabhukuitiraide tembo rangu rinonzi zvapupu zvajesu uri chitubu. Vashe yose masvoo zvekutsinhana pamo yovebesanwa semhamhatsi. Zvinoti vechidiki vesungano neverovadzano zvovezvovere mufaro tugu kungezazo pamutsamvi waibva kuti ngazviita sei nyangwe ndimiwo vauyaka kuchitubu chisingafwe chakawanikwa navajulai murenje vanhu vakagara. Zvapupu zvajesu uri chitubu chidhudhudhu chinoyerera bwenje bwemvura mupedza havi yevo vanoonatira mvura nerugare. Nhasi uno mauri mobuda zvakaropafadzwa guhu rakati ngandikumadziche nemasadumu mauri yangu vasarira vako vakati zete. Zvokwadi uri chitubu zvapupu chinodhudhudza zivo. Vechidiki vezvapupu vodzidza kuzvishandira, vamwe vodzidza zvemhando yepamusoro. Yako mvura njengwa inobuda izere nebudiriro. Onai nhasi nzanga pazvapupu tovaka. Zvapupu zvajesu uri chitubu iwe zvapupu. Mvura inobuda mauri inobuda inochenesa vesungano vakati bodo kurova madzimai imo mudzimba muchina voko shindi nemheremhere. Nhasi uno vesungano voti ganganga masutu. Kutenda tokupai Dr. Bishop Chirwa nekurinda nekutarira ichi chitubu muchiita zvese nyungurwu yedziva mabvazuva madokero chamhembe nemauzanyemba. Nhasi uno ivhangeri yezvapupu yotekeshera kusvika mugumo wenyika. Haleluya.